viewers, welcome to the program Spiritual Way. Today we are in Chitungwiza, where I am introducing Joy Chapfika, who was assisted by Sekuru Mukunguta, who is ordained by the spirit of a mermaid, who is also ordained by Mudzimu of his origin. The issue of Mudzimu and the spirits within the church world comes to an act when we now look at the assistance that was done by a person who is ordained by a spirit of a mermaid, as compared to all the places where Joy visited, trying to get assistance from several churches and pastors and men of God. But it was tragic, and she moved through several places without due assistance until she finally came to Sekuru Mukunguta, who managed to end one of the most serious unknown diseases, as you shall hear from Joy. Kuti vazive pavakasangana nawo kubvira kusvikira kwanisa kuuya naSekuru Mukunguta muno munzvimbo yeTungwiza. Ndanzi Joy Chapfika Tungwiza kunoko. Ndakabatsirwa naSekuru Mukunguta, ndakafamba kune dzimwe chechi dzakawandawo. Ngangoti dambudziko rangu ndakatanga ndiri grade 4, ndaibuda mututu. Ndakatanga kungobuda ropa maziso, munzeve, ndichirohwa nemunhu andisingaoni kana ngochekanga, ndichingotemwa nematombo, ndaiso ndichidya chikafu chikasimudzwa kuraswa kuenda kuhembe dzose dzichiparurwa, ndichingoti pikiri ndichibuda pandiri zvose, mabhodhoro ndichirutsa mamwe mareza, ndichirohwa zvichingoitikawo pamuviri. Ndipo ndakazongotiwo zvabudawo mumaTV nemumaredhiyo, ndakazosangana nawo vamwewo Sekuru Mukungutawo vanoita zvokubatsirawo, vakazondipa zvose zvakapera, ndichisinawo kana dambudziko richaitikawo pandiri. Zvakapera zvangu zvose, handichisina kana chose chaitika pandiri. Mhuri yeZimbabwe ingada kuziva kuti zvanyatsotanga sei pakurwara kwakaita. Ndakatanga ndichibuda nguva ropa raira mumino, ropa rakatanga kubuda mumaziso, munzeve, kubuda chero parada kubuda napo mumino mose kubuda napo. Ndichiti ndakagara kudai so, ndipo pandakatanga kuti ndigere kudai, ndipo pandakatanga zvokurohwa, ndaikoti ndichirohwa mambama, zvidhina chaizvo zvinditema pamusingaoni zviri kubvepi. Ndaiti chero ndigere mumba, mbama ndakarohwa maitoinzwa muri panze. Ndipo pandakangotanga pangara munochekesa muriro zvose zvichifara maronda pose, ndisina ndigarewo ndichifarawo, ndaingorohwa zvose, ndichingogara ndichingorohwa. Kutanga kwaita chirwere ichi wakanga uchigara nani? Ndakatanga ndichigara nambuya mai vamai. Uri kunzvimbo ipi zvekare? Kunonzi kuZvombe, kuTotororo. Ndipo pandakazotorwawo namai vangu. Ndipo pandakati ndigere kuna mai vangu vachindindisa kumaprofita kupi, ndipo pandakangotangawo zvokungorohwa mambama nekuchekwa kwebhodhoro zvose. Tingada kuziva pamaprofita akafambidzana nawe kuti muprofita nhingi nanhingi nanhingi kusina kuzowanika, tinzwe kuti zvakafamba sei. Ndakangoti mukutanga kuenda uko ndakambotanga ndichibatsirwa, ndikaendawo kunonzwa Bhamala kwana gogo ikoko kuZvombe. Ndipo pandakapinda Ziyoni, ndikapindawo checho, ndikazotorwa vanonzi mufundisi Cement, ndikagara navo. Ndichibva ndamboendawo kwaMagai nekwamakandiwa kwose. Hapana zvakambobatsira, asi pandakazongotorwawo naSekuru ndakaonawo zvave right. Ruoko rwakauya rwakagonya kusvika apa, rusikakwanisi kuswatuka, asi sina achirema. Ndine
kiri mabhodhoro kubva pandakatanga kubatsirwa nesekuru ndakaona zvave right ndisina kana problem kana dambudziko richaitika pandiri. Aiwa, tinotenda. Zimbabweans are listening. This is a true and genuine issue being laid out quite explicitly by Joeline Chapika, telling Zimbabwe and the world that she could not get assistance from as many prophets as they are in Zimbabwe, but could only get the assistance finally or subsequently from one Sekuru, who is ordained by the spirit of a mermaid. Kuda kuti upe tsananguro yakazara kuti pawakasvika iwewe kuenda kunobatsirwa na Prophet Magaya kwanga kuri kupi ende zvaiitika chii, mabatsirirwo awo akaitwa iwewe ndeapi? Ndasvika kwaMagaya ndaiti ndakapawo zvimasnika zvezviya zvinenge zvanenge anacho chimupicture chake chiya achiti hapana kana chinomboitika ukagara unacho chimwe ndechisisawa muhapwa chinzi hapana chinomboitika. Ndichiti ndakaona zvaisiwa izvozviya zvipupa zvinotanga ropa reaona kana zvimastika zve zvazara ropa rakubuda chero ropa kudikitira ungati ropa zvazve ungati dikita richibuda ropa. Kana ndakapuwa anointing oil zvanzi muzorei kumeso ndaizorwa kumeso kuya maziso ona utanga kuwedzera kubuda ropa riya richibuda rakaita zvimagodo rimwe richingobuda munzeve richingobuda chero parada kubuda napo. Pandakaenda kwamakandiwa ndipo pandakasvika ikoko ndikaenda kuri kutauni kune mazuva mamwe anenge ane dzimwe vanhu vamwe vanenge vakagara pamusoro pamwe ari pasi. Tikasvika ikoko zvanzi pane vada kunamatirwa vada kubatsirwa tataenda pane vamwe vaida kunamatirwa ipapo ndipo pandakatanga kunamatirwawo. Kubva ipapo hapana kana chakamboona kana rubatsiro kana chii. Kubva ipapo pandakuzoendako futi zvaingoramba zvakadaro, zvairamba zvakangoitika zvichingoitika. Saka kwamagaya wakaenda, kwamakandiwa ukaenda, kumwe kwawakaenda ndekupi? Ndakambogara kwaPastor Smend St Mary's. Asi pandakasvika kwaPastor Smend zvaimboitika-itikawo ndichi ndakapuwa sadza zviya ndichinokora sadza zviya raigona kurohwa ruoko. Sadza riya roenda rinonamira pamarata mudenga. Kana kapu yesimbi zviya ndichi ndakapuwa mvura dairumiswa kapu yakubhenda kutekenuka kubva pendi yaiyi. Ndichiti ndakagara zviya kana ndakavata manheru zviya usiku vaitonzwa mupama dzichitakurira. Asi kwaPastor Smend zvakamboti zii uchirohwa nemunhu wausingaoni. Ndaigona ndakamira seizvozvi so tigere kudai tikamira so ndaigona ngorohwa mupama kudai so mose maitozvinzwa asi munhu musingamuoni. So pandaimbogara ikoko ndichimboitwa zviya zvemafasting ichinzi kumboita munamato chifasta chizvo zvaingoitika apo ndaida kungoita zvekufambiswa ndichingoenda ndaigona kupepura ndakumbari kana kutauni ndichingofamba tisingazondiri kuendepi. Uchifambiswa nemhepo yakaipa iyo? Ndichingoenda ndisiri kuziva ndiri kuendepi chero ndakasanganawo nemi sekuti ndogara nemi so mukandishedza ndisingatombozii ndotozonzwa ndayo kumba makuti wangochiendepi ndambokuona kaiwe murodhoka ndakakushedza una kundinzwa. Saka kubva ipapo ndipo pandakangoti ndatorwa nababa manje ndipo pakasvika noita wesi ndau kwamutoko zvichingobuda ropa maziso raingobuda chero parada kubuda napo zvipikiri zvitobuda maoko sai ndakatorekodi ndaisingagoni kuenda kuita basa kana kuti tasamudza seiriri. Ndipo pandakatorwa nababa pakandari chikwira bhazi uende kumba kwamama wako kuno kundokuda uri right. Ndipo pandakaenda kwamama ndakatosvika usiku namama vacho vakatofundukwa chitondiona ndichisvikawo. Ndipo vakati kochii ndakandau ndina baba ndiuye kunoku ndiende kwagogo ndotanga ndabviswa zviri pandiri izvi zvibva ndichada kukuona wakaita zvauri izvozvo. Ndipo pandakati ndiri kwamama ikoko so pakutanga pachona ndakatambotanga kuenda kumapostori kumadzibaba ndaiti vakafugama pamberi pangu zviya chindidira mvura zviya ndaitanga kubuda ropa riya zvinoita nyoka zviya kuti tsa kumagemenzi avaitozara ropa. Ndichitova namama ati mbomire kuenda kumaprofita ikoko timbotsvaga kumwe kokuenda naye. Ndipo pandakati ndiri kwamama pakazotanga zvemaredhiyo izvi
pandakazoonekwa namama pakazotanga zvokubuda manewspaper nemumaredhisho ndopazvikazofoniwa nasekuru vachoti mogara kupi makaibva vataura namama saka ndichida kuuya ukoko ndakanzwa dambudziko remusikana ndopavakanditora vakauya vakanditora nasekuru Mukunguta. Sekuru Mukunguta. Ndopandakazouya kumba kwavo ndopakatanga ngondibatsira vachindibatsira ndakamboita mazuva rokweri risingambobvumi kudai ndopandakazoti vandibatsira manje pamwe pachona ndakazoona chipikire chaichanga chirimo chibva chafomoka chikabuda ndakazoona rokweri rakubvuma kutasamuka ndakutochera mvura kuita basa rose zvose zvandisingagoni kuita ndakutoita bumbweri ndakaiwaya mune waya dzadzirimo dzakatowanda chibva dzatanga kungobudawo nchidzibvisa Dzakareba zvakadii waya dza? Dzakakura so. Dzakabuda zvokutowanda chaiko? Dzichibuda pamunhu? Waya dzachona dzakazara dzadziri apa. Ropa vedziri papa. Chikoti ndakadai so maitodzinzwa kuti pane waya. Wakazoputika poga ndipo pandikaona waya dzakubuda manje. Ndengoti kuno ndigere zvezve kudai. Wotoona waya yave dzapinda mukati momo. Wokwako mudzoro kurwa kutonga kurwadza zvezve pandotovhura kudai so kana ndakapfeka hembe nemako marefu ndopa ndotoona matove nechipikiri tisusu hatidi kupima nyoka negavi iyo iripo uyo azvitaurira ega chapfika ndinoimba mhuri nenyika iri kuona kuti rubatsiro rwakapiwa mwana uyu rwakauya panguva yanga yatova necessary sezvo dai anga asina kukwanisa kuti ange abatsirwa panguva iyi mwana uyu dzimwe nguva pari zvinezvi angadai akatofa. Tinotenda kuna Sekuru Mukunguta vachishanda nechiwanhu ivo vaine mudzimu wedzinza zvekare wavainawo asi pakazobata zvekare spirit yenyezo the spirit of a mermaid yavanosenza nayo. Chinodiwa nemhuri pakurarama kupona. Asi kupona kwatinoda kunodiwa kuti tipone nechokwadi. Joelin chapfika akafamba nzvimbo dzakawanda dzaiedza kubatsirwa nemhaka yei zambuko rake rairamba kubarwa. Joelin aishandisirwa chikwambo saka akaenda nzvimbo inobatwa chikwambo inoshandiswa chikwambo dare iroro havafa wakarikurira nokuti chikwambo nechikwambo hazvirwisani. Pana Joelin paingodiwa simba revadzimu naMwari. Ukatoona kuti uri kushandisirwa chikwambo usafe wakaenda nzvimbo inoshandiswa chikwambo haufa wakakurira. Ndosaka makaona nzvimbo dzese dzinozviti vakakundikana kumubatsira nokuti zvavanoshandisa vanenge vakaita zvekunotenga zvekunotsvaga. Zvaigona kutadza kubatsirika nemhaka yei zvaida kuti zvibve pari nokuti paminamato yatinopa iye tinongonyengetera pane pamwe pane pakuda zvinhu zvokuti tishandise. Munamato wega unenge wakuda zvatakapuwa naMwari wacho kuti zvishandiswe pamunhu kuti tiparadze. Saka munamato wega pari kwanga usingashandi. Tingati inini ndinopesana nevanhu ndosaka vanoda kundivenga ngavandivenge zvavo. Hakuna simba raMwari ratinokwirira ndege kunotsvaga. Simba raMwari rinouya urumba mako. Ukatoona wakwira ndege wabva munyika maunogara uchienda unotsvaga zvatoreva kuti waenda unotenga chawatenga. Simba raMwari rinouya urumba mako. Ndosaka vakakundikana kukunda dare raJoy nokuti vakatoita zvekunotsvaga. Mukatarisa vakawanda vacho vakaenda kunotsvaga. Simba ravanaro chaizvo nderekutsvaga pfuma kuti dai tapfuma tigare upenyu hwakanaka hwepasi. Havasi kutsvaga upenyu hwekudenga asi vari kutsvaga hwepano pasi. Ndosaka muchiona vane mabhodhigadi, vane dzimba dzinodhura, mota dzichaverengeka pavari. Ndo zvinoita mukuromba unogara upenyu hwakanaka pano pasi. Maspiritual levels ndingati mukutenda kwedu mukati mechivanhu. Mweya mutsvene takuutarisa ndo mudzimu yedu nai. Hazvina chakasiyana. Mweya mutsvene ndo mudzimu. Mukatonzwa munhu achikutaura kuti kune umwe mweya mutsvene wakadarika mudzimu wako. Mudzimu wako ndo mweya mutsvene. Kana vakuchechi vanoti Holy Spirit. Ndosaka muchiona kuti munhu
kana anga ari n'anga aita 20 years ari n'anga akasiya un'anga akaenda kuchechi akubuda uri kunzi mweya mutsvene, asi akauya kuchivanhu unobuda uchinzi mudzimu. Mweya unotaura pamunhu wemunhu akafa kare kare, ivo madziteteguru edu akafa, ndo mweya unobuda patiri. Vanhu vanobuda matiri mukavatarisa kazhinji kunyanya havabude vanhu vaye vakanga vane mhosva uparwa hwavakaita mukati meupenyu hwavo, vakaponda vakauraya vaye, vanga haisi mweya inobuda matiri, munobuda mweya yevanhu vanga vane mwoyo yakanaka. Matangira azvo kuti ndinyasorondedzera ina handikwanisi, ndini mai vaJoy nokuti handisi ndaigara naye, Joy aigara namama vangu. Saka zvakaitika ini ndakazombosvevedzwa kunzi uya mwana arwara, chibva ndaenda. Ndichinosvika kuya ndakawanika mwana achibuda mututu, ndikabvunzwa kuti ko chii, zvikanzi takangoona zvaakudaro. Ndichibva ndanzi chimutoenda naye kupi kuchipatara, ndakaenda naye kukiriniki. Ndasvika kukiriniki akanzomutengeresa niende aende kuhospital kwachiremba anotariswa tsinga dzipana zvadzakaita nenyaya yekuti aisenga zvinorema. Ndadzokera naye kumba tiri pakati pekutsvaga mari kuti tiende kuhospital, ndozoti kunodiwa mari dzekwadhokta. Ndofunga hazvina kumboita wiki akabva atanga kubuda ropa mumaziso, munzeve. Aiti kana akagara mumba zvezvi akangodikitira, aikuzoti ndadikitira, si dikita racho yamuona ukanomuvhura kudai soro nakaita ropa rere rakataka kugwamba rere. Zvichichinja akatanga kuita zvekudonha, asi zvine singaroti kana akachinja zvezvo akaita zvinomira aiwa zvine zvakuta zvichingochinjana chinjana. Akatanga kuita zvekudonha, achiti akadonha anenge akumonyorwa mutsipa kunge uda kutosa useri, achigwina gwina zvezvo kuti akada kutanga kuti simba rekuti chero muri 5 maikundikana kumubata, kunyanya paanenge ada kufuka kufungidzirwa pepa, mogona kukundikana kumubata, kana kuti anogona kuti aisirwa mbiya inenge ichiswa mafuta emapipi mapostora aya, mbiya yaigona kurohwa inowira kumunhu arova musikamuoni, kana kuda kutosumudzwa kuti anoroverwa naye kumeso kuti iye ndiapiswe nemarasha aya. Tikaenda naye kunyanya tomboti kumadzibaba, vanti vane micheka yavanosungira yeye, akasungirwa micheka yeye yaidambura achiriko ikoko kana kuti abva nyangwe aripo ipapo akatopfugama agonodamburirwa ari ipapo vekuSt Mary's vanonzi Pastor Cement. Avadana vakabva vauya vakafunza, ndakatanga kuvarondedzera vakati chinde munogara pane vamwe. Ndikati ewo mufundisi azviite zvane makaenda, akati anorohwa mufundisi nani. Ndakati munhu wacho hatimuoni mufundisi, vakanzi mani pana harohwe garai. Tikabva tagara, mufundisi wayo akatanga kumunyengetera. Asi chishamiso chandikaona ipapo nanhasi chinondibata, mufundisi ava vakabva vatora dhishi vakatora tawero ravo nyowani, sipo yavo nyowani vakabva vafura papo, vakamutinga agari pacheya, vakatanga kumugesa maronda. Aive nemaronda makumbo ake ai maronda raive rakavhurika kudai, iri rakavhurika kudai, iyi nyama yakarembera, iyi nyama yakarembera zvokuti ndaingoisa salt ndorinamira kudai, ndotora nyama iye ndongoinamira kudai. Ndakaisa mabhandeji, aigona kudhonzwa bhandeji rere zvinomugwadza, kana kuti aigona kuti pamunovhura maiona ari pane makonye, kana kuti aitosunungurwa bhandeji remusingaroni rovigwa, mungona ronda rera pachena asina bhandeji. Saka mufundisi vakati vamugesa nemaoko aive neronda uku neuku, akangofanana maronda acho aingopiwa zvakafanana. Saka mufundisi vaimugezesa kwese kumeso kwangu akadhemenjeka isangari maronda. Vachibva vazoti andimupa kwabhudhi venyu tinoenda kwabhudhi, obva vanokurukura nabhudhi vangu. Yanga iri Friday, yanga iri Sunday yaifanira kudzokera bvadzokera kwarani. Ndofunga wakagara Monday, Tuesday, Wednesday bvadzoka. Zvikanzi baba, kuenda kwandaenda uku ndashayiwa hope, ndaichedza kuvata kana kugeza, handina kugeza bva zvandabva kunoku nenyaya yemusikana. Mwari wangu asingandipe zororo. Saka ndikukumbira kuti ndiende naye. Bhudhi vangu akamboramba vachiti vanhu vamasutu ava mwana wanhu anouraiwa.
Joy kuzoti azobva kumba kwapastor ndifunga kwakazoya vanhu akazobuda mumba zvezvaangaita kuti ndaibuda ndina kumbari ndina kupi akabuda akanodonha kuzengeza 4 adonha ruzengeza 4 parengi vanhanzi vakabva vamuunganira vekwaidza vaidarika kubva vatsambuka vaida kuona zvezviitika ndokwanikwa aripo ari kurohwa ipapo kunonzi aitodzosera asi vasingaoni munhu ari kudzosera naye achitosiya kutorwa nemunhu vadzimu vanosiri kunosika vanachini vanodarikawo because pakati pavo hapana Jesu but there is a vessel in between. If there is a vessel, there is no chasm whatsoever. There is a vessel in between. There's an agent who is being ari kushandiswa kuti zvisvike kuna ari kunamusika ipapa anti masvikiro anti ndo agent yachona ndo pari kusvikira then ndiye anosvika kuna musika vanhu agent musvikiro sikiro ipapo ndakwirira naye 1 point chete ndawirana nemipainda now toenda kuna Jesu Mwari vakatida vakatipa Jesu so that kuti pakati pedu navo pave na mediator sezvamakangoitwa imi kuna masvikiro so Jesu according to God's plan of salvation vakatisa Jesu pakati so that he will be our mediator between us and God. So Jesu isikiro Jesu akafa akatomukawo pasiyana Jesu nambuya mzimbuya nambuya panani akamuka awo akaona kumuka kwa Jesu kuti Jesu yatomuka onai uyu apani kana kuti ma-stories that is just written information. I can wake up to write what I want about those things. Those atakaramba izvo anuyesu krete guru wangu ini havanichengetei maskati kwachena in the name of Jesus Christ akafa akamuka ini nchazodai hatisi kuda